Kutanga ndabuda mumba mumagita budi. Ndoka ndafila mabakita ngaruma. Ndoka ndapet, ndoka ndasukira. Saka panga gara mumba. Ndati mumba gara ndakatanda ndishuti a. Ndiani kutanda. Ndoka nda tazunzwa kiti kuri. Kungera timwa nedumbu. Ma nguwa danda pinda dzadza kuma pani papa. Danda pinda mumba ndichizobuda ndichiona kuti kiti raro wanani. Papa kuma pani. Ndoka ndazodzokera. Pandazunzwa padenga papa timwa futi. Pachiita kunge dombo ratima. Ndoka ndashiya kuti kuchi. Ipapo ndanda kuti ngenda kutochikuwa kuti kuchi nombova chii. Ndoka ndaita se uyu musikana anga chiti kuchi kuchiri kuitika nhai mama. Ndichati ah ndichitombozivei. Ndoka ndaita zve. Ndoka ndabuda mumba uyu ndiye atondiudza kuti onei kuvhupa pamusoro apa pari kubuda rimi remoto. Ndakandiyanditakura sakaa ndamira papasi dzinguni kufuta ndoka ndatoti kuna maizi budai muende kuvhukuruni ndina munopfira muno muimba yakupfute ndoka ndadedzera maitatu vandikati maitatuwo budai une imba yakupfute asi dzimai magetsu ndobva vaienda kunodzima magetsu ndobvabuda nekoko kunovadai ndinobvaa sakauya kunokwakwakavharwasaka pane munhu azouya nesando ndeazotema mhiriki kuti tiwane kwekubuda nako ndo kuzobuda kwataita ndakagwani nimba yakuanakatorara ndichito ndanichangobva kuona munhu saka ndanakabadza kwoyo omeni yandarara inastirimemanjidzima kwoyo but pandapepuka kuhope ndapepuka nechibudzi chaicho kukatidzwa chesimoumba ndati pamwe muruma mutoita se mamuchipiisa samandazonomhanya unotarisa kwoyo ndoona hapana kwoyo but ndopandanzwa smoke kuti hasmoke ndetambo tambo dzemagizi manaino anodzima maswichi dzima maswichi but pandazobadza light ndakuona pasina ndadzima light ndobadza lit noona light iri kubaka ndonofamba kunoona kwana gogo zvimwe ndokuita se pauchibvira pandaona vana gogo kutori right then ndobva ndatangonzwa manoise kusiiri ma kunoku kumba kuno amba ndatenderera kuuya kuti ndichiona kuti kunokwangwaita se kwangwa zara chiudzi saka ndakukwanisa kunyatsoona situation ndanzwa kuti kuchemwa ndi kukubvira amba ndazoenda kusiiri chiona natasha chinonzwa kuti hakusiri kwabvira pana maijeti chiuya panapa tikuona dhoo rakavharwa patajamba natasha then ndobva tazoona vanhu vanga kutanga kubuda saka vanhu vanga kutanga kubuda manje maijedheni vanga ne crash chavo but manje haakuti tichisvikire nezvanga zvakuita moto taichitotya kutotanga mawana kamwe kumaneja kwavatakura but aenda navo bcause vanga vachiita se vachisapota nemadziro then tichisvika pagedhi pava sisina makii makii acho anga asiya muno manyemhanyira kubuda vatabaja gedhi ndobva tavabudisa but azona vaisa uo then likely ndere kuti pana pane mvura epa pasina mvura dai pasina tumbowanika zvese zvasevha ivo bcause papanemwe mvura dzavanhu vanga vaita se vanga vauya nezuro vachicheresa mabhaketi but hazongoshandisa mabhaketi vaya kutanga ngomaintena moto kuti titadzima haatikunyepa vauchimaintene kakozi yavauchibva musoro sa taichikuti patadzima paipai pachikuti no ubva wadonha futi moto nepawa ungasikadzimi kutanga kufamba saka isizo tangotanga umaintenawo nemabhaketi then momendi yazombobvawo mvura ndobva tazongokonekta imwe ekuseri uko kune pambo futi kwedu kune pambo ubva tangokonekta pamo nehosipai thenkainonzi pabrigade ndopa yazoya bva tazvikamutanga kubatsirana nawo chingota se chingokupa kwangwasara bata anisiri kuona.